Unoziya mwana wamai wangu usadaro aiwa kuchona kudaro sekuru ndichangozo ndichauya ndindauya usadaro ba tongotara pafoni chete pana udoti kusvika ati ndatosvika ire naise unozonyanya ndatosvika zve ndatouya fanika murume wako manje atombodiba kutombouya panapa ndongotara naye pafani tsano zviri sei tsano zviri uri anotya kuti akauya panapa anotenga madrink kana sekuru kuti kudare ere saka chii alright chii chaasingadi kusvikawo pano mabasa kuwanda sekuru tikauya teseka zvinhu zvinosara zvakamira kumba asi chandafara hangu ndechekuti mwana wamai wangu ndamuona izvozvo ndo zvinhu zvakundifadza sekuru chete hai wagona shamwari wagona ndotombokuona izvozvo izvi uchanzwa kutofona futi kuti muri kuuya rini anofona afoni sekuru muri kuuya rini apa chisione mwana wamai wangu ndenge sandapedza akutokuda futiko imi mchikotayo mchiuya aiwa mkwasha maiguru mese munouya namaiguru aiwa mkwasha ngatanga mbosvika pano sekuru aiwa mkwasha ngatanga majuti zvezvindapedzisira ndimo akuya kumba kwangu iye ngatanga asvika ndozouya kana asina kusvika panapa nharo dzako chinadzo kokambana kariseya kakumhanya munhu akutomhanya akuenda kucreshi musadaro kuenda kucreshi vafana vacho makurira vari kuita mazuva ano arikutange vari kuiswa tete maita zvakanaka mauya matona baba tikisai maoko vasandimane chichana muroa aiwa tichauya tete kesai maoko mulausi kona simaidi kwakanaka iri kundipfugamira nasi nai baba ti zvinhu zvekutaura here izvozvo handisopfugamiri pano saka ndashaisha iri maidi kubvunza kuti wadingoitako zvaunozogoita mazuva ese zvakashati imosva here nai maidi zvandinongoita vanhai baba d zvabva zvaita kunge ndatadza kupfugama kwandaita kukupai mvura mugeze maoko handisi kuti watadza irikotaurawo just kungojokawo zvangu kwandongoita zvimwe zvacho baba d ameno matorera munongozviita ida mukaona hama dzenyu mune kamwe kakufarisa nai maidi saka ndashaisha here kuti wadingoita zvaunozoita kana ini mamusoda kugeza maoko mudai mamangotaura kana ngogeza maoko ndakangoita zvandakaita zvakasiyanei mazuva ese unozopfugama here tete mukatouya pano hama yenyu handizivi zvamunomufuridzira uyu tete unosimbopfugama here kupfugama kuita seiko nai tete ndikapfugama kwacho idambudziko ndikarega kupfugama idambudziko aiwa musati pakauya hama dzenyu zvemunosimbopfugamira murume wenyu ndikapfugama ndapfugama tete murume wenyu here pindura ukanzi unosombopfugama here murume ndapfugama wana unosombopfugama here munosimbopfugamira murume wenyu here kumashure ndatotanga ipapa ndatotanga saka ndatanga kuti aiwa zvimaiti ina hana kushaisha kai ndatowadi kungoita sezvaunoziisa mazuva ese inyaya yekuti uri kuona hama dzako inyaya hama dzako mune zvamune muchitaura ndichibika uku mune zvama muchitaura pamusoro kana muchipanana sadza nekuseri kwemaoko kana negotsi ita izvozvo ndo zvandiri kutaura ini aiwa inyaya yekufurirana handina kawandinaye muri tu dei hama yangu yange iri panapa yaingoti waita zvakanaka chakutadzisa kutenda zvandaita pakutanga kwacho ndotenda chiko naye anosobika chikafu kukichenu otouya utoti baba dhi ndabika chikafu endai motore chikafu ndichipakura ndega ina ndo zvaunoita maiguru saka nhasi pauyakuyamisa mwana homweki vanotadza kutora mwana handisangarumura hangu chachinja chii magara hamundidi musha menyu tete magara because uyu chipo simba raanowana rekundishoropodza pamberi penyu nderei ndashoropoza here ini maite kuratidza kuti nyaya iyi ndiri ngotaura hangu asi mamune zvamamutaura kuti uchaona achauya nedhishi muchaona hunhu hwake muchaona mafambiro achaita ndazongozadzisa zvinhu zvamamuri kundirongera iwewe ndiwe washaisha wapfugamire iwe usingapfugami mazuva ese ndiwatoratidza unhu hwako hwakashata kune akati because iwe hausopfugami wazopfugama sei ndisane nandiri kukuchina ndakadzidziswa kuti murume anopfugamirwa anopuhwa chikafu akapfugama murume afanira kutora chikafu ndakuchinja radambudziko fine pano
pano hapachadyiwi. Aiwa, uchinjizve. Makusenda tina kumati. Ndoagara uri. Atina kumati. Uchadya chikafu chenyu mega, ukwenda nedhishi rangu. Ndifungoti kaka 2 years dzandakutangwa wasingaona nepamwe machinja. Kuchinja kuita sei? Makagara makatodisa X musha menyu. Muchamuka aiwa kumauya madya. Apa wakaendesera mari mahara. Mauya madya pano. Mari apa wakaendesera mahara kurasa mari chaiko chaiko. Iye munhu hanzvadzi achinje hunhu nekuti pauya munhu pamba. Ndipo unoona munhu nyangwe kuruti nhasi unowamuka watora umwe mukadzi unosapotwa nani uchiita unhu wakadai. Ina ndina kumushora ini zvaita but ndangomu patangu kuonana panhu padiki wapfugamire iyo haasozviitika mazuva ese ngaite zvajaii ngangotipika akamira kana kuti baba tiende motore chikafu ndabika endai mopakura ndongondopakura hangu chikafu ndakanyarara zvachinja ini saka muchaona ndichigara mumba pangu ndisingauyi pano handizvidi aiwa kuuya handiti ndiraapachadyiwa handina basa nesadza chikafu chinoora aiwa manje chikafu ichocho ndakundotora tinotochidya pano handichadiba chikafu chenyu dya ini mangwana ndofuma kuenda kumba pangu